Nelson Chamisa wadzoka zvekare. Tasi takuvigirai imwe update yauya yakatogwa naNelson Chamisa. Nelson Chamisa asati apinda mashoko avataura ndopa pandokuti ibva wasubscribe wolike wotina on the bell icon. Panapa ndo pandokupa maupdates ese ezvinoitika muZimbabwe pasina kusarura. VaNelson Chamisa vanouya panapa exendo pavoposta vachiti defining a new path. Mashoko avaya vakaposta vakati defining a new path. Zvaita kuti vanhu vatangofunga zvakawanda, vamwe vati Nelson Chamisa wauya akuda kuvhura imwe pati here, nokuti tichiona anga akapfeka zveruvara rweblue. Vanhu vati apa unenge akuda kuchinyatso officialize pati yake yeblue movement. Vanhu vabva vauya vanhu havanonoki. Pane vaya vakapinda kati the wait is long and painful my leader, but I haven't lost hope. I am inspired by you. Continue to beat yet. Vamwe vanouya vachinyora vachiti mukoma kana paine one thing which is common in you namnangagwa pamapromise apa nekusimisa vanhu, but when it comes to action and delivering dololo. Next tweet please. Ndo zvachitogone mumwe atombotembe Nelson Chamisa, asi wekutanga uyo ndoyo akati Nelson Chamisa my future is in you. Mumwezve anoya achiti a new path can only be defined by actions, otherwise we will continue changing colors at every moment a snake enters our house. Ndo mamwe mashoko anoyaitogwa nevanhu pamusoro mashoko ayanyogwa naNelson Chamisa achiti defining a new path. Timbotudze mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro pemashoko awa. Aiwa tinokuti pine mucomment section medu kuti mafungiro enyu. Musanga no subscribe kulike chenotina on the bell icon. Tambochana mabhiza tokupa pano paZVAITWA News Live.